na baba tochibasa kuna maoko na mai sampuru ande pamwe chete pamdzeni amai we niebe mulitoti na ai mulitoti ke magai bisisa mana me niebe aina ndio kujaje kuna mwari ndio tungwa asi nasika tajini nasi maganya se mbudi ne bachi na ko ndaka tembra mumo Yesu msapike no ndo na mati nokuti hadi chinjo kunyepa hai ni ngweni amsera inini sokuona kwamba taura numano ya kusungura naye ipapa kutaura mukadzi kana kusingapuwe bhazi uya anobvuma kuenda unoona mbia kana chiuraiwe ko kwanouraiwa iko ndova musunungure mwana yaende mushonga warorete paushamba vanhu vati daitira mushonga kushamba madii kuti mukona mune mushonga ndaura vachakona kuti shobva vati tausenguro wakatora vakati ndaitotora mushonga kushamba nditi ndaitotora mushonga kushamba vachitipaikilofiichichiva ndikati mafana enda kutora mushonga kushamba unofana unofana kufona mushonga utumira kwamota mozochitorera vachakona then mubatanidza kuendesa mwana kuchipatara shuwa bataita navati mnayakati kwanzira friday kana zvino friday yasvika vatauya aiwa vatitaura shuwa nyaya kunana baba vakati shuwa taita se tauya kutora mukadzi wedu nditi saka mukadzi akasivatataura ndikati apa taapinda setaapinongedza kuti tienda nditi mukadzi ina ndichakwanisa nokuda kwekuti nyaya ini pamamba inanyatsa kutomba mushe nganyatsa kugutsikana saka nyaya iyi toda kutoidzora kuti mudare kuti nyatsa kutomba mushe nyatsa kugutsikana izvi ndinyatsa kuvhumira nemurume mangu pachena kuti andikudiwe pachena kuti ari kundidere kana rasi kundida ndizvamungaita dzokana kuti shuwa kuvatindimirirei wache shuwa wakandimirira asi chazoitika ndechokuti murume makaimati auya andinyengerere zvino kana kunyengerera kwacho kuti wamuguma amai tarisai pana wakadzangana ndemirako pana wakadzangana azvimukai mutarisi dare ndevenyu sumukai mutarisi wakadzara ungakonyausina urorwa vangani komukaenda machakonda zati usine nguva ane vamwe vantomudo izvozvi kana ndikuwesera nguva pana tikati vakugadzirira ibhobho risina kana munhu zvake bhobho chete ine handikuwesera nguva ndida kubatsira vanhu vanoda kubatsirwa nyika kabushi nevanhu hobho seki vane matambudziko vakakura venyaya saka tingarambe richingodzoka chete ine handichada zvokuti ndirambe chinetsika nenyaya yemwana uda murume here kana usikuda simple sunga yase sunga kashwana baba kubiwo gavana kuti vachaja mune makaronga nyaya dzenyu kudzimba dzenyu munoreswa kurodza vana katatu uchiuraya vana brena uya yako baba atemo mukasiya baba ava
ndimunonga tokwadzisa tsike kuti vana ava varamba nyoti nhasi aitwa kutukusiya mangwana ana anguruve mangwana ana atembo zvinobuda wei kuno baba avamwe gavaweto taurati ndani kwachonyana kuya here oya akakuya here musati chigunu chokwara ezivakauya uya akaita mazonga akaita mazoma akatiendei nayo ndobva andiita mazoma ariko saka apa akavaitakaita ndosvika nhasi ariko aita tiki alright uyu paakaaitirongedzai mwananyama mwana uyu paakazirongedzai nomukatatemamuzi handina kuziva kuzava akataurirana zavo pavakatirongedzai nokuti inini manje nditezvara handingazoisirika zvakazobva pacheno achienda mukati wakati kubvunza mwana posara sei ndakabvunza akati kudii zvikanzi unoyo anditi zvanzika chete hamunomhamiyari inini manje nyauri kuzvipinda munzeve mangu ndokuti vana ava havasi kusangana pabonde ndozikupa kuti vana vanetsana ime vakabva kubva kwenyusi vakaya kubva kwenyuyu vakati kuti hatemberekerai chinyarare baba uyu pakaya tiri vesabva munomudana chichakaipambameni ndakamupfuma kuti pamwe tikasangane bhani kutsura asi abva kutaurira kuti dare ndaitonyara kubuditsira shereni ndichakuda ndakakuramba uyu akataura kwauyu pawakamubvuma kuti arare newe uyu ndobva ati handikirari gume ndanyara zvamuda kukupa shereni ndobva arati mangwana acho arakupa konderi ndobva singabvaeni iyo chama chicherenga pakukadzi wakwa chataura ndizvozvizwa here wakamupa bonde here wakamupa bonde here kechipiri wakamupa bonde here aiwa papo andina nyaya dzinotaura itaura nyaya yako nyaya ndinetsa ini kana ndikavabata vakabuda panze usiku ndikandikakutaura nanababa mumba mwana usiku inini kana nyaya iyoyo kana inini nditohada nguva idzodzo vakabuda panze ini vakatiza vakaenda kunze kwero vanoita nguva variko vano vanenge uyabuda panza asi uye wangozvataura atikaguma tisangana andozvataura wazozvataura ese atikaguma tisangane iwe hauna wabva kutsura asi wagona kutsura pamusabhurau mangwana chekuti nezvo zvimwe chete pamusabhurau saka nakuda panzouyu wovabhura kuda kusadzwareni tingati kutera pazivakubata kudati mumba mangu ndina kubvunza mari ndati ndinibhura kuda zvakukadzwareni ndingazobata kudati mubamarene ituru ndinakuda kuita basa rangu aiwe shama mwana ndowani inyarari yana baba mwana ndowako akamuita sei ndezvo hapana panomupa mwana pasina zvamaita arara mese ko nhasi chatambudza chii chiri kutadzisa kuti wewe mwana wako musangano mapirisi yokuvharidzira
mwana achiri mudiki wakati avaka handina muprist mwana kuti achiri mudiki iwewe ndowakaguma aiyo iwawo ndatiwakuguma umba mulituma pamudati vanguwanisa chamani vanguwane mazuva usiri mukadzi wako makasangana pano padati anekati zvakanaka chiendai mechi nemukadzi wako handii ndozi ukabva wasimuka ukaenda chiovati zvako oskorara iwo mazuva ese aya wogara usina mukadzi obvuma iwo oramba kuti hani udati mapirisi handina kuenda tora mupirisi aiyo esoso andinokumbona nawe chamani kutanga nemudzimu wako munotsvaga kuti rumuzero hauzizii kunotsvaga kwaita zvisii muchimi anenge achidaro kuti asangane nemurume wake nowotadza kutsvaga izvozvo kuti ungorikowe chinhu dzake zviperi iwe wanga uchinyara chito kuti hakude mukadzi kuti atangei mukadzi kuti haachakudi izvanga uchida kozvinozva ati haachakuda kudira aiwa tichitaurana nechamwari dzimai ati haachakuda iweyo unoti kudii saka shoko rakataura kubva kwakuti iwewe nhaatiakatotongera kuti ndiwe kuno nhaasati kuda iwewe hainara kuti ndikurambe ndozvamakateera munhu ndotongochimuda dai vabvunzwa mubvunzwa wata kuti haatengani kwazamumbiro muda zvinabva wataura kuti aiwa ha yakabokwa yakadaro funa kuti vamakahonda aiwa hapana kasi ungabhuremo here mwana ati achara baba vari wika bhozi haungaiteti wikiko 3 months kana handizvo mukadzi wangu akandinimabone pasamutanga 6 weeks munhu akabva kunosununguka uchinonga mapirisi dhepo unobayiwa nhasi mangwana wabvota kosakana apushi makubvunza kuti hamunawo here mapurastiki semunhu akashadzi wake wati hapana uye mwana andati ezvozvo maita zvakanaka ndakandanzwa hasha pakangotaura kuti akateerwa akaramba ndikati hatikuda kuzaza mahori mashakona saka ndazoona kuti baba vaka idhonza ndandashatirwa sire nekuti mwana utatamba bhobho mwana utakamba bhobho kati bwawateerwa ndinotakurirwa zungu singaodaite experience andozi ukasangana nomurume wake kasokuona mwana uyeko ndofesibhoni yangu auzati aimbanjata bunisanivi aindokutendera rundo rondokutendera mpeshera uritu yararaikanaii iwe unogara kupiwa ndopa amai vake vaiti nini ndina amai wenje baba kana wawapo kuti amai anzitsvake mapostori uyu mwana uyu zvakumuita asirizvo ushi iwo hausi kuzoona hausanyare unopinda chechipi ewe Peter chichemo changu inini basa rako ndoriziya ngatibatsire mwana uyu muvhenekereiwo mwana uyu mwana uyu zvakazvamira mukadzi wake chaii inonosainapo inosaina mukadzi wake chaii sunga mwana ndandagumbuka sterei